Hello Zimbabwe, I'm Pastor Ono Harukanganwi, Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Regai ndikugamuchirei panguva ino yekushumira shoko. Regai nditange nekugamuchirawo zvakare mutungamiri wekukereke kwedu President Bishop A.D. Madao. Nhasi ndiri kuda kutaura pamusoro pe title yandakati ini Divine Help. Divine Help. Rubatsiro runobva kudenga, rubatsiro runobva kumusoro. So kuti zvindibatsire kutsanangura nyaya yangu, ndichaverengesa kubva kubhuku ya Acts chapter 3 verse 6 to 10 na John chapter 8 verse 36. Verse 6 inot. Then Peter said, "Silver and gold have I none, but such as I have I give thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. And he, leaping up and walked and entered with them into the temple, walking and leaping and praising God. Do pandicha shumira. Then John chapter 8 verse 36 inot iyo. John chapter 8 verse 36, it says, inot iyo, "If the Son therefore shall make you free, you shall be free indeed." Now says ndataura ndati divine help zvinoreva rubatsiro runobva kumusoro. Pano pane nyaya yemukomana anga akagara pagedhe. Bhaibheri shoko raMwari rinotiratidza kuti wanga akaunyana uye asingagoni kuita chinhu, uye akazvarwa akabuda mudumbu ramai vake akadaro. Panonotangira chapter ino tiri kuona Peter na Johani vachinzi vakaenda kutembo kundonamata. Na uye kunamata kana tichida kuona ruoko rwaMwari inotangira paushamwari. Bhuku iri kuti Peter na John vaienda kutembere kunonamata. Iwe paunoenda kunonamata, paunofamba rwendo rwekunamata, unoenda nani? The Bible says bad company corrupts good morals. Ushamwari hwakaipa hunoodza tsika dzakanaka. Pano Johani na Peter vari kufamba paukama hwavo hwekunamata. Vanotaura vemazuva vanoti show me your friends and I will tell you your character. In other words, shamwari dzako zvadzinoita zvinogona kutiudza character yako. If you want to see God, mind your association. Now vachifamba, bhuku inoti vaienda kunonamata. Number 2, unofana kunzwisisa kuti nauye motive inoshanda, nauye motive inomuvha Mwari. Vaiendera kutembere kunonamata, kureva kuti kune mamotives akawanda anoenderwa kuchechi. In other words, tamba nevanhu vane motive yokunamata. Vasvika pagedhe, Bhaibheri shoko raMwari rinoti paiva nomurume akanga aripo, akanga ana makore, but murume uyu akanga akagara pabeautiful gate. Akanga akagara pabeautiful gate. Bhaibheri rinoti aitakurwa zuva nezuva oendeswa ave manheru vomudzosa. Vana baba nana amai, the same people vaitakura mukomana uyu vachimuendesa pagedhe, these are the same people vaimudzosa kumba. Kureva kuti vanhu vakakubatsira kukusvitsa pane a certain level, these are the same people vanokutakura futi kukubvisa pavambokusvitsa vachikudzosera. Kureva kuti rubatsiro rwevanhu runogona kusanyatsa kukusvitsa kure, asi kune murume anoti kana akakubatsira iyeye zvako zvinoita zvakanaka. Ende pagedhe apa bhuku rangu rati akanga akagara pagedhe rinonzi beautiful. Now this gate was beautiful, but akanga akagara pagedhe life yake was not beautiful. Vaiona gate rakanaka vaifunga kuti neari pagedhewo upenyu hwake hwakanaka. Saka chaiva beautiful igate, not upenyu hwemunhu anga akagara pagedhe. Saka muchaona kuti muupenyu hwatinorarama vanhu vanogona kutarira kambani yaunoshanda voona iri beautiful, votofunga kuti newewo upenyu hwako huri beautiful. Vanhu vanogona kuona marriage vari kure
voona sekuti iri beautiful. Nyamba ukazosvika padhuze hapana beauty iripo. Nerimwe ramazuva Jesu achibuda muguta anoona muonde waiva uri kure wakatsvukira kwazvo. Bhaibheri rinoti paakasembera padhuze akatozoona kuti hamuna maonde, kutsvukira uri kure, asi padhuze ukasvika hapana maonde. Bhaibheri riri kutirakidza kuti murume uyu aigara pagedhe rakanaka, but pasina chakanaka. Kune vanhu vari mumarelationships anoti kana takatarisa tinogona kufunga kuti akanaka tiri ari kure, but Bhaibheri ratibudisira kuti ari pa beautiful gate but anga akaremara, ari pa beautiful gate but anga akaremara. So Peter na Johani vachisvika patembo vari kunoona mukomana ari pagedhe rakanaka, ari kusiyiwa navanhu pagedhe. Ivo vopinda mukati, vanhu vaimusiya pagedhe, ivo vopinda mukati vononamata. Kana vasvika kunonamata, vozoti vapedza kunamata vobuda vachimutora, kureva kuti vanhu havakubatsiri kusvika palevhel ravo, vanokubatsira kusvika pakalevhel kekungoti uonekere ndava. Havaimutora kupinda mutembo, vaiti iwewe levhel rako ndere pagedhe, but yemutembere ndeyedu isusu vanofamba, yemutembere ndeyedu isusu mbinga, yemutembere ndeyedu isusu vanozvigonera. Saka vaimusiya pagedhe, ivo vopinda mutembo. But ndauya masikati ano kuti ndikubatsire kuti kuna Mwari anoti kana akakubatsira, kuna Mwari anoti akakufunga, iyeye zvako zvinoita. Saka vaimusiya pagedhe vopinda mutembo vondonamata, vozobuda pagedhe vomutora vodzoka. Saka Peter na John vachisvika vari kumuona asiyiwa nevanhu. Paari kuona Peter na John anotanga kukumbira mari. Peter ndo paanoti titarise. Paari kuti titarise, Peter ari kurevei, ari kudrowa his attention nekuti muchinda uyu akanga asisina basa navanhu, nekuti vanhu vaipinda nokubuda, but aiva nebasa nezviri kupinda mupureti yake. Saka meso ake aigona kungodaidza nokumbira rubatsiro, but meso ake akatarisa mupureti yake kuti mupureti mangu muchapindei. Saka pari kusvika Peter na John, iye akatarisa mupureti mune mari. Peter ndokuti titarise, achimubvisa attention pamari, kureva kuti mari inoti offer matemporary solutions. Mari inoti offer matemporary solutions. Now Peter ari kuti I am drawing your attention to a permanent solution. Ndiri kuda kukubvisa meso ako ku a temporary solution, nekuti deno zvaiva zvemari. Una makore uri pagedhe, mari uchipiwa navanhu, but hazvina kukubatsira. Une nguva uri pagedhe, vanhu vachikusiyira mari, deno zvaiva mumari. Ungadai nhasi wakumhanya, asi nditarise. Paari kuti nditarise, ndoda kuti muone Peter is not much concerned about him. Nekuti mukaverenga Bible, Paul anoti look, follow me as I follow Christ. Paunotarisa ari mberi kwako, Paul ari kuti nditarisei inini nekuti ndiri muteveri waKristu. So when Peter is saying look at us, he is drawing his attention to the God whom he serves, to the Lord whom he serves. And number two, paari kuti titarise, munoziva kuti you cannot become what you have not seen. Saka Peter ari kuti kana uchida kuona zvinhu zvakaita maoko ako chaiwo, you look at my hands. Kana uchida kuona stature yako chaiyo, you look at my stature. Saka mukomana ndokutarisa Peter. Vana baba nana amai akatarisa Peter. Peter ndo panoti silver and gold have I none, but what I have I give you in the name of Jesus. Simuka ufambe. Silver nendarama andina, but chandauya kukupa ndinokupa nezita ra Jesu. So Peter ari kudeclare word. Who is the word? It's Jesus Christ. Ndo pari kupinda nyaya yangu ye divine help. Anobva ati simuka ufambe. Vana baba nana amai, kusimuka munhu achifamba, it talks of kubuda mu problem yaari. It talks of progress. So in other words, the declaration of the word of God upon this guy yakaita kuti asumuke. Ndiri kuda kudeclare wo pa service inoi kuti nekuda kweshoko ra Jehovah, wherever pawakagara, whatever you are going through, simuka ipapo ufambe. Mugore rino ra 2025, you might be stagnant financially, you might be stagnant spiritually, but simuka
ufambe. Bhaibheri shoko raMwari rinoti anzi simuka ufambe. Ndokubva aramba akagara. Pita ndokutandavadzwa ruoko rwake kuti amubate. Paakanomubata ndokumusimudza. Upenyu hwekunamata unoda vanhu vanokupa ruoko, unoda vanhu vanokubatsira kuti usimuke pane imwe level. Mwari ngaakumutsire vanhu vanokubatsira kuenda pane imwe level. Achisimuka unomhanya mutembo. Bhaibheri rinoti akatanga kusvetuka ari mutembo. Paainzi haasviki akandosvika. Ndinonyengetedza Mweya Mutsvene ngaakusvitse kwawakanzi hausviki. Bhaibheri rinoti mutemberi vanhu vakazviona, vese vakambomuona chiri chirema, vakazomuonawo ave mutemberi. Mwari ngaakonzere kuti wese akakuona uchitambudzika iwewe uonekwe wasimuka, uonekwe zvinhu zvako zvaita. Bhuku inoti vakabuda muguta kuna Luke chapter 8 vachiuya kuona Legion, vakamuona ave nesimba, vakamuona akwana akagara, kureva kuti vakambomuona achipenga, vakamuona anaka. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Kana mwanakomana achikusunungura uchava wakasunungurwa. May God bless you. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Mwari ngaakushanyire, akubvise pautera, akubvise muurema, akubvise muurwere, akubvise mukutambudzika. Thank you so much. God bless you.